Makatisika kuti tigare pano panyika gore negore maitipa mvura inonaya yakateramira nyika yakange yatoomerwa besa dzakange dzatoparara mvura zhinji yakaturuka tikati tenzi matiyeuka ruzhinji takapembera tichiti katararama wezvazvo taichenjedzwa asi rima rakange ratinyangwira mazitombo kukoromoka kubva mugomo nzizi kupfachukira zviuru zvevanhu ndokuyeredzwa idai une utsinye yeye patachema tichichema asi tinoziva kuti ishe munesu hamutisiye tiri teka munofamba nesu mwari munesu Cyclone idai yatirwadzisa. In the Bible, Jesus Christ says, the thief comes to steal, kill and destroy, but I have come that you may have life and have it abundantly. Kune avo vari kutambanudza maoko kune vashaikirwa Mwari wekudenga vakukomborerei. Kune avo vari kutambanudza maoko kune vashaikirwa Mwari wekudenga vakukomborerei. Let's lend a helping hand. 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 Cyclone, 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 cyclone.